Tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochipiri mwedzi wa Nyamavhuvhu. Tiri kutanda nokunyepai kuti kuno mugwichowo CCC anonzi Efreji Gwawawa akatohwano zuroma kunoko noko anongo akuseni akatohwano mapurisa zviribe kuzikana kuti kohoko. Baya vagomutora vakapakata pfuti dzorudziwo AK asi palibe kureketa kuti mhosva yachenjei. Vagoreketa kuti iwo waibva ku kamba yokwadema kwaipapapa azowanika ariko kunoanoita zvekuchengetedza mutemo nokugadzikana zvakanaka kwenyika law and order henokuti mhosva yachenjei tichagonyepiwa kana yaburika. Job Sikhala pabodzi pona Godfrey Sithole nevamwe gumi novai nomubodzi wokunyatsime kwainyaya yavo yandosiyiwa iripo ikanzi iyo watadza wachabenhuka kudareko pokare zuva rochimakumi maviri noina mwedzi uno. Mutongi aribe kureketa kuti sei abisa nyaya yavo iyi kuti areke kugoimbwa zvinoitaita kuhwadza chaiko. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvidini. Ipapa mapurisa gotoenda kobuditsa vanhu vese vangoaenda koita kotetekera nhau iyi kudare rodzimhosvako paiwo mawanditsa pokare muri kuita musindo nokuita kukwiruka kwiruka zviri kutovhiringa vamwe matare rodzimhosva. Pakaita kunyangariwa ukaona vanhu vaakuita kurambidziwa nokuenda kudare rodzimhosva kotetekera nyaya idzo dzinofanira kunge dzichitetekerwa nomunhu wese kuziva kuti pakaita kunyangariwa. Gai tigoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Hofisi yavamunangagwa yagoreketa iyo kuti paikondi muhlanga achagopuwa rubatsiro hwonyakwa yache nohurumende waramba kumuita gamba ronyika zvanga zvakumbirwa nevanga vakumbirawo. Pakaita kuchangariwa idi dai waiziva hawo wagotomuita gamba nokuti munhu uyu akaita mitambo nezvimwe zvakanaka zvakawanda zvinofadza vanhu vese munyika mese. Anonzi Zakeyo muti mutema kwai agopuwa mari yomamiriyoni matatu mari yomunyika yokubhadhawa kukubiwa kwaagoitiwa nomapurisa nomasoja zuva rokutanda mwedzi uno mugore ra2018. Tiri kutofara nazvo asi zviri kutohwadza kuti wakapfawo paribe kana chibodzi chavari kuboya mhuri dzawodzo dzavakandosiya wapwere wagosiyawo paribe kana chibodzi chavari kuboya. Tiri kuramba tichishuvira kuti wachagoita kuti zvinhadzirike wagobhadhawawo mari inoita kuti wakwanise kutandisa pokare upenyu zvakaita kunyangariwa. Nyasi kwaburika mapikicha omumiriro mudare mupatapende womatoboyo dzasi anonzi iye so Mahalima Ncube kwai akagoburika akabata pfuti akaita kutsika vamwe vamai nopadumbu nopaditipa zvakaita kuhwadza chaiko unosaya kuti kohoko nai agobvunziwa kuti kohoko uri kudando kwai agoreketa kuti mudzimai uyu mumwe wavanhu wanga ari kufanira wanga ari kufungidziwa kuti ndo wakaita zvokuba imwe motika yache. Unotosaya kuti zvakamboita sei izvozvi mutemo chaiwo unofanira kuti utore matanho asi tinotoziva kuti zvaari mubato wezanup f aiwo inondopfa yakadaro zvasi zvinotoita kuhwadza. Ichokwadi kuti vamwe vagotoreketa kuti nyika yezimbabwe yakaita kunokohwa tsoka idi nomunhu anotima rinotoita kusamisa chaiko rokuti kana dhiabhori anogona kutosara pasi nokutoti zvinhu zvinondoitika munyika medu zvinondoramba zvinondoita kuhwadza zvega zvegani. Kureketa kwanyasi kwaimvura iri mudhamu rokariba inokwanisa kuzobika magetsi nayo yasara basi zvikamu makumi mairi inopfumbamwe kubva muzana. Pakaita kunyangariwa wagoreketa iwo kuti kwai nzvimbo dzinotandira hwizi Zambezi rinodira imomo kudhamumo kuribe kunaya mvura svinu zvazvaita kunyangariwa. Ipapapa iyo kariba indo iri kubika magetsi zvikamu makumi manomwe noshanu kubva muzana zvomagetsi atiri kuboya kureketa kuno kuhwange kuri kuramba kwakandoita kugwisiwa paribe kana chibodzi chiri kusenza zvesvinu. Unotosaya kuti wotandira papidi dai yawe wagoti takanurawo tsoka yatakanokohwai nomunhu anotima.
rimwe sangano rinonzi Civil Institute ragoreketa iro kuti rakaringa zvese zvakareketiwa nohurumende yavamunangagwa kuti wachazoita kana wachinge wapinziwa musarudzo wakapinda pakutonga mugore 2018 kwai wagoreketa zvinhu zvinoisvika mazana mairi nomakumi matatu noshanu. Asi pane izvozvo zvese wandokona basi kuita zvinhu gumi nozvitatu. Ukaona zvinhu zvakaita kudari woziva kuti paribe kana chizvinhu. Ipapa unotoona vamwe vanhu vachitoti ndo vatiri kuda kuti vapinde pokare mamakore mashanu. Unobva wazvisaya kuti kohokonai kwako kusada buririro chere kana kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Asi rekai tigoringe kuti zvinenge zvidini. Izvi zvareta kushamisa chaiko. Wanoringa nozvo kutekaidziwa kwezvinhu wagoreketaiwo kuti kwai kutekaira mugwagwa mukwakuramba kuchindokwira pokare. Wanoringa magedhe aye wozinara omugwagwa wagoreketa kuti dzimotika diki dzinoda kubhadhara mari yomunyika dzaakubhadhara mari inoita madhora mazana masere ano makumi matanhatu. Kwai inoteera yacho yaakubhadharawo madhora churu chibodzi nomazana mairi ano makumi mapfumbamwe. Inoteera ichibva yaendawo pachuru chibodzi nomazana manomwe ano makumi mairi zvasvika pamagonyeti anenge achibhadhara zviuru zvina nomazana matatu chaiwo omadhora omunyika. Pakaita kunyangarirwa chaipo ipapa. Mari yomunyika yagoburika nyasi iri kutenga mari yekuamerica ibodzi kana iyo yasvika mazana mana nomakumi mashanu nosere wakagopa mamiriyoni gumi nomapfumbamwe omari yekuamerica kumakambani kuti agotenge zvaanoda kutengazvo. Tiri kufara nyasi ZBC yagoburika iyo ichireketa kuti yaboyawo kukona kupuwa mvumo yekuti igoburitsa mitambo yoEPL yekuengland. Zviri kuita kufadza kwai vanenge vachiburitsa mutambo mubodzi mahara pachena. Izvi zviri kufadza tiri kuti pamberi nazvo. Kriketi yahwina pokare wakomana wekwedu wadambura chikwata choBangladesh nomhanyo inoita gumi. Tiri kufara izvezvi tabva tahwinawo ipapa mutambo iyo chipfupi pfupi yacho iyo kriketi. Taringira manje kuona mutambo inodoka dododo zuva ribodzi vachitamba kuti vanenge vachiitawo sei. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuAmerica kwai kuSouth Africa kwai vanhu vachiri kunyepiwa baa zvinhu zvodziwa mupengo zvokuti kwabatiwa vanhu vangani nokuti zvirimbotekaira sei zvese zvine chokuita nedziwa mupengo pachiribe chiri kuburitsiwa nehurumende. Izvi danho rakanaka iri nokuti kwedu tatomirirawo kuti zviite kudando. Vanhu vorudzi hwechimasai kuTanzania kwai vari kuita zvokutoita kusimba chaiko kuti warambidze wari kuda kuvatorera ivhurawo kuti ivovatorere magweta nozvimwe zvakadarowo pabodzipo. Kunyange non'anga dziri kutoita kusimuka chaiko kuti warambidze nokudzivirira kuti watorerwe ivhurauri. Aiwa regai tigoona kuti zvinenge zvakadini asi tiri kurambawo kuti wakatorerwa zvinoita kunyangarirwa chaiko. KuNamibia masangano akazvimira ega ari kutoita kuendesa hurumende kumataro dzimhosva ipapa kuti ireke irambidziwe zvairi kuda kuita zvokutsvaka kuti kune mapfuta oiri chere aripo kuOkavango. Rekai tigoringe kuti wachazvikona chere kana kuti zvinenge zviita sei toramba tichindokunyepai zvinenge zviitikazvo. WaChina wagotoreketaiwo kuti kuendako mureketi mukuru mudare reparamende yekuAmerica kuTaiwan kwai ipapa zvichatoita kuvhiringidza chaiko zvokutoti China inogona kundomukira yakaita kumuka chibhepenene chaicho zvakatoita kunyangarirwa chaiko. Rekai tigoona kuti zvinenge zvidini asi paribe kuningisika zvezvinhu ipapa. KuAmerica tsawo yavo yokuda kudeura ropa idi yatoita kuramba ichitoita kuingidzira idi ipapa apa wagotoreketa mutungamiri wenyika ikweyo kuti mutungamiriwo Al-Qaeda anga asara wakamugwarasha sondo rapfuura kuKabul. Idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoone kuti zvinopera sei izvozvi. Munyaya yekugumisira iri kufadza Benny McCarthy wekuSouth Africa mumwe wevanhu vari kurayiridza pachikwata chedu choManchester United.
ndokugona kwao rekai mugoona henyu zvinenge zvichiitika ikweyo nekuti iwo ana bheniwa aiwa vakatitamba bhora vachibanhazve zvinhu rekai tigoona kuti zvinoita chere kuti chero ana Cristiano Ronaldo vakanyepiwa kuti banha nomanzere vanogobanha nomanzere kana kunzi banha nomari jo wobanha nomari jo rekai tigoone kuti zvinenge zvichitekaira sei ndini wenyu Mhanduwe WeNhau kwanyasi taperera pano.